Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Saka uri tora mudhara kuti adhonze mwana uyu wanga kuti amudhonzere uyu mudhara adhonza kuti saka mudhonzere ndazviona mamudhonzere makamudini imi kai mamuhwini bai mamuri kudhonzere iwe shamwari iwe shamwari iwe shamwari sadaro bazwa usazviitise baiwo usazviitise anomurapisere mwana wakapa hosha utseke mansu hosha yakambo anomurapisere nyaya yetongo yepere makudhonza mwana mamuda kudini zvinomukana mubenzi muna kwende kina hamuhwini baino zvizame imone zviedzei muone kunofiwa iwe chikombata imone munofa one by one kumtauri Hey! Usadaura zvauri kuita izvi. Imendai imi. Imendai. Hiyo wacho motikari wacho ndio akarura kwa.